Tenziko zowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekuvumirira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi bamwe bazokera tenzi batendi benyu bazarane jivi bashoma bakamira murufaro rwenyu mutanyi bakarara chemanyi bamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe bese bagazirire kumuona tenzi mutanyi bakarara chemanyi bamuke banoyeragabati tenzi aswedera mwenje yenu ifute jiuno zisungwe bese bagazirire kumuona tenzi bese bagazirire kumuona tenzi. Rukarira ulorangu rusimbire kuna Kristu andinawirine munu asimuzitara Jesu dinamira kuna Jesu ndiye domaneyo yangu shimwendi chanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumwepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwendi chanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwendi chanyura zangu apo anenge ouya
chitsuri ichazoridzwa. Ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu. Zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu. Zvimwe ndichanyura zvangu. Toda kutora mukana uno kukuchingamidzai mese kwamuri koko apo ndichitenda kuti Mwari akamuchengetai mukati megore rose nekuda kwenyasha dzake. Ndichitenda kuti nemiwo makawana mukana wokumurumbidza nokumutenda. Patava iko zvino pamucheto penguva, pamucheto pegore, patava katsika iko zvino izvi, tofanira kuonekana nezvimwe zvinhu, toenda kune zvimwe zvinhu. Takatarira kuna Jesu muvambi nemupedzisi wekutenda kwose, chiziva kuti iwo Ishe ndiwo vane key dzokukinura gore iro takatarisa mariri, randiri kuziva kuti tese tine chidiso chekuti munyasha dzake tigone kusvika ikoko. Asi toda kuti titaurane kanyaya kadiki, munguva diki, kanyaya kekutiko zvine ngozi kupinda mukati megore iroro uri wega.
vakaropafadzwa vachapinda mukati megore iri vakabatwa maoko nemukuru ane simba. Saizvozvo toda kutarisa mukati menguva ino atingati your special escorts, vaperekedzi vako vakuru ndo vatoda kutarisa ndiani angakuperekedza mukati megore iri. Ndiri kudaro nekuziva chinhu 1 takambochitaura, toda kuchidzokorora. Patakamira pamucheto penguva, havaziva nemadhuwe nemangwenya chete, asi nekiti dzoda kupindawo, nematatya nemazizi ada kupinda mukati megore iroro. Zvikara zvemusango, masose nemajuru, rovambira nezvidhanana, zvese zvakamirawo kuti zvipinde mukati megore iroro. Dzingava mbada kana dindingwe, mapere namakava, zvese zvoda kupinda imomo. Nembavha nevanorepa vese navaroyi vakamirawo pamucheto penguva, naivo vane shungu dzekupindawo mukati megore. Vanotoone ma 22 vision, vane ma annual plan egore ra 22 in case unogona kunge uri agenda yevaroyi, agenda yevanorepa, agenda yevanoba, agenda yevanorobha, agenda yevamakuhwa vanewe mukati ma22, agenda yevarevi venhema, yevanonyepa, pamwe unogona kunge uri agenda. Tinoda kutaurirana panguva ino kuti patakamira pamucheto penguva, zvinokosha kuziya nekuva nemaspecial escort. Ndo atoda kutarisa mukati mezuva ranhasi. Special escort number 1, Genesis chapter 24 verse 7. Ndi Abrahama ari kutaura naEliaza. Anoti kuna Eliaza, ndoda kuti unotsvakira mwanakomana wangu mudzimai, unonditsvakira muroora. Akabva amuudza nyika kwokwenda, chaenda pakati kumhuri yakati, wanotsvakira Isaac mudzimai. Chii chatiri kuda? Tiri kutsvaka maspecial escort. Eliaza anoti, ora ndogona kuenda. Kwakanoramba musikana wacho. Zvikanzi don't worry, achandoziva mutumwa akandibvisa kuUri yavaKaridhea ndiye achakuperekedza kunotsvakira Isaac mudzimai. Panguva ino Eliaza anoda a special escort. Pane vakawanda vari kupinda mugore 2022. Ndoda kutaura newe, you need a special escort. Ndosaka Psalm chapter 34 verse 7 ichiti mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nokuvarwira. Panodiwa that angel inokutungamirira from Uri yavaKaridhea yokuendesa paHarani, yokubvisa paHarani, yokudaritsa pamapani eSodhomu, yokubvisa kumapani eSodhomu, wakwira neKenani, wanopaka pazasi peMount Moriah. Panodiwa that angel yakaperekedza Abrahamu. Ndiyo yo angel yaiva naAbrahama, Sara atongwa naAbhimeleki. Ndiyo yo angel yakadhila naAbhimeleki, kati kuna Abhimeleki, mudzimai wawatora, mudzimai wemunhu wava nemhosva, takumbokurova neungomwa, tokurova nekusazvara, chero nehuku dzako hadzikandire kusvikira Abrahama kunamatira. You need that special angel. Ndiyo ingirozi yakanorekruta Rebeka kuti ave mudzimai waIsaac. Tingaiti the recruitment angel. Rega nditaure nevakomana
rega nditaure nevasikana, rega nditaure nevese vane shungu dzekuroora nekurogwa mukati megore 22. You need this angel kudarika nemi 21 into 22. Apinde nemi anorecruita for you. Vanasikana vanorecommendwa naMwari kuti vanga varoora kwete vekwenyu bedzi asi nevaroora vaJesu Kristu. Panodiwa that angel ikuperekedze idarike village nekuti kunoroiwa, idarike street nekuti munogara mbavha, ipfuurire seri kwemakomo, isvike pamhuri yekwanhingi, pachechi yekwanhingi, ikutsvakire ikoko. Kana yamutsvaka yoita appointment yakaitwa nengirozi. Rebeka naEliaza havana kusangana kumba, havana kusangana muvillage, vakasangana kutsime. That angel inofana kubva naye Gwakwe usangana naye muHarare, inofana kubva naye muHarare usangana naye Gweru, inofana kubva naye muZimbabwe wonosangana naye kuCanada. There must be that special angel, that special angel. Zvikanzi the recruitment angel. Unoida ndiyo ingirozi hanzi yakabvisa Abrahama kuUri yavaKaridhea, kwainamatwa zvifananidzo, kwainamatwa vamwari vese vese. Ndiyo iangel ichakubvisa mumashari, ichakubvisa muzvivi, ichakubvisa muzvakaipa, ichakubvisa pavhangeri rechibarigwe iende nawe kwakapikira Abraham, Isaac naJacob. Ndiyo iangel ichaita kuti unzwe voice raMwari richiti bva murima uende muchiedza. Ndiyo iangel, the recruitment angel, ichakubvisa padzinza risinganamati ikudzvare padzinza rinonamata. The recruitment angel haifaniri kusara mu2021 iwe yambuka uri wega. Enda this angel, yambuka this angel pawakunamata. The last prayer ya 2021, can you pray, Lord, send me the escort angel, send me the recruitment angel, send me the realignment angel anobvisa vedzinza iri achivabatanidza nedzinza iri vekwaRebeka vachiuya kwaAbrahama. Ngatisiyei papapa. The second angel, second escort yaunofanira kunge uinaye, Genesis chapter 28 verse 12 inoti iyo, zvino Jacob akasvika pane imwe nzvimbo, that is verse 10. Akasvika pane imwe nzvimbo, wakanga hwausiku, akatora dombo akarara akaritsamira. Zvinonzi akarota akaona ladha rakanga rakasetwa pasi richiinda kudenga. Hanzi paladha iri paifamba vatumwa, paifamba ngirozi, paifamba mutumwa aikwira newaidzika. Ndiyo ingirozi iyoyi. Iyi ngirozi iyi yandoda kuti uve nayo as you enter mugore 2022. Isete that ladder for you. Isete danhu rinobva mumba mako, nomubedroom mako, nomukambani mako, rijoine kudenga. You need that angel. Iyoyo a special escort, kwete inoperekedza kwaLabhani bedzi asi inozarura nzira yekudenga. You need that angel mugore ra2022. Usapinda uri wega. Iyi angel anzi ndiyo ngirozi yaunofanira kuva nayo inokujoinisa iwewe nedenga, mhuri yako nedenga, vari panyika nevari kudenga. You need this angel. Actually ngirozi paakaiona yanga isiri yega, akazoona mukuru akanga anayo. Mukuru akanga anayo ndiMwari pachake, ndiye akapromisa ndichava newe,
ndichakukomborera, ndichakuchengeta, hanzi ndiyo ingirosi yaunofanira kupinda nayo mugore ra2022. Isete danho ladder between yourself, usiku hwako nedenga. Iyo enjoy unoida assurance yekuti Mwari anewe. Enjoy hanzi yakaita kuti Jacob atumidze nzvimbo iyi kuti Bethel. Bethel zvinoreva kuti house of God, Bethel. Iyo enjoy ndo yakanochengeta Jacob kumusha kwaLabhani. Iyo enjoy ndo yakabatsira Jacob pakanga akuda salari ari musango achifudza mombe dzaLabhani. Hanzi akatora matanda akamakwapura, akabvisa the back, the outer skin, nobva amachena, nobva aisa panosangana mvura, nobva amakrosa. In other words, akagadzira muchinjiko mukati memvura. Iyo enjoy ndo yaita kuti kana mombe dzakuya kuzonwa dzinotarisa mukati memvura, dzatarisa mukati memvura dzaiona matanda akachinjikana, dzotora mimba dzobereka, dzakanga dziine makwapa dzikava dzaJacob. This angel inogona kukubatsira kunofunga nekuva nenjere pauchaita maprojects mugore ra2022, paucharima mugore ra2022, pauchagadzira huku project nambudzi project nawai project mugore ra2022. You need this angel. Usapinda uri wega. Hatisei iyo ande pane mwe mtumwa number 3 aunofanira ngoi naye as you enter mugore ra2022. Exodus chapter 11 to chapter 12. Exodus chapter 11 to chapter 12. Vana vaIsraeri vanorayirwa kuti vagadzire Pascha, vagadzire Passover naMwari. Hanzi pavakagadzira Passover, Moses anorayira vana vaIsraeri mutemo wePassover zvikanzi tsvakai hwai kahwai kasina gwapa. Kana muri varombo unogona kutsvaka shiri dzenyu mbiri, kana dzisina gwapa tunjiva moya natwo mouraya. Hanzi iPassover yaifanira kudyiwa yakagochwa, nyama yacho yaigochwa, then vodya vakamira vakabata mabags avo ready to go. Hanzi mutumwa yeye usiku ihwohwo adzika akatenderera maIsraeri, akatenderera paGoshen, akaona madhoo akanga ine ropa regwayana, kwete ropa remwe muka asi regwayana. Hanzi aijamba, he would pass over, ajamba apedza kusavheya kwaIsraeri. Hanzi akapinda macamps amaEgyptians, door after door, akaita door to door witnessing mukati meIgipita. Akawana pasina ropa, pakawana asina ropa. Hanzi airova mafirstborn, airova matangwe, achirova matangwe evanhu, matangwe emombe, matangwe emabhiza, matangwe emahesera, matangwe engamera, matangwe ehwai, matangwe embudzi, matangwe ehuku nematangwe ezvikara, chere amapete, chere amasvosve akarohwa muIgipita mukaita yowe. Why? Because uyu mutumwa uyu mutumwa wokusunungura vakatsikirirwa nekuregedza vakatapwa kuti vabude norugare. Unofanira kuenda mugore ra2022 uchibuda muna 21 wasunungurwa. Mutumwa adhila nevese vakakunetsa mugore ra2021, vese vakakuita nhapwa, vese vakakuita slave, vese vakakushupa vanofanira kudhiliwa nemutumwa iyeye. Mutumwa iyeye anofanira kurovera matangwe
evaroi vekwenyu, arove matangwe emarobhers, arove matangwe emarapist, arove matangwe embavha, arove matangwe evakakunyepera nevakakufoera, vakakuitira makuhwa, vese vakakushungurudza. You need this angel. You need this angel. Sapinde gora 2022 asina kudhila nevavenga. Unofanira kupinda mugora 2022 ava vavenga ava yava history. Unofanira kupinda. Ndiyo ngirozikai, ndiyo yakaenda nawo, yakabuda nawo, yaitika naamasikati, yaishanduka, yoita makore, kana wa usiku yaive neshamwari dzayo in their thousands, vaishanduka voita shongwe dzomoto. Ndivo vatumwa vakamira mugungwa, gungwa rikatsemuka napakati pakaoma. Ndiye ikamutumwa, iye mutumwa akanga ainawo paMara neMeribha. Ndiye mutumwa akanoungana navaIsraeri pagomo reMount Sinai, vakaimba gomo rikatamba. Psalm 114 vesi 1 inotiyo gomo rakazviona rikatamba nezvikomo zvikatamba samakwayana, gungwa rikatiza. Vakanga vaona mutumwa. Iyeyi mutumwa iyeyuyu anofanira kudhila nevavengi vavo. Iyeyi mutumwa uyu anofanira kudhila nevavengi vavo, wopinda mukati ma2022 usingacheuki, usingavhunduki, usingatyi, uchiziva kuti vavengi vako vakadhiliwa newe. It's now history. Atisiyei papapo, atisiyei papapo. Ande pane mwe mutumwa number 4, mutumwa number 4, 1 Madzimambo chapter 19 verse 4. Eria akanga aita basa guru, apedza basa raMwari, apedza basa raMwari, upenyu hwake hunoenda pathreat, waenda pathreat nekuda kwaJezebel, waenda pathreat nekuda kwaJezebel. Eria anofunga kutizira kugomo raMwari. Ziva kwekutizira kana wapa threat, life yanetsa. Kune vamwe vanobuda muchechi vachienda kunyika vakaropafadzwa, vanobva munyika vachienda kuchechi. Kune vamwe vanotiza kugomo raMwari vachienda kuJezreel, kuna Jezebel, vakaropafadzwa, vanobva Jezreel vachienda Horebi. Eria anobva Jezreel akananga Horebi. Apakati perodhi akaneta, anomva anzwa nzara, nomva arara pasi pemujunipa, arara pasi pemujunipa. 1 Kings chapter 19 verse 4 na 5. Verse inotiyo pakauya mutumwa aine chirongo, aine chirongo chemvura nechingwa. Akauya aine chirongo nechingwa, aine chirongo nechingwa. Hanzi akarova Eria, akamurova paside petting ya, akamuguma, akamugunza, nomva ati Eria mukaudye rwendo rwako rurefu. Mwari wakombere kuriko kweshoko. Mugore 2022 uchaneta, uchanzwa nzara, uchava stressed and distressed and depressed. Mugore 2022 unoda ngirozi yekuti kana waneta nezvinonetesa, wavhiringwa nezvinovhiringa, washupka, worara, wamirira kufa, you need an angel inokugunza, inokugunza. Unoda mutumwa anokugunza. Kana akugunza okuti muka udye, you need an angel ichaita ma provisions of life, ichaita kuti patafura pave nechingwa nechirongo chemvura. You need an angel ichauya nehembe dzomudzimai wako kuti apfeke navana vako kuti vafuke. You need an angel ichakuescota for those 40 days. Rwendo rwa 2022 haizi one day journey. Rwendo rwa 2022 is 365 day journey. Rwendo rwa 2022 runodarika nomavhali nemusango rakaipa kusina angakubatsira. You need an angel to escort you, a great escort. Anoziva kuti muranda waMwari aneta,
anoziva kuti muranda waMwari arwara, anoziva kuti muranda waMwari ava nenzara, anoziva kuti muranda waMwari atambudzika, munda hauna kukohwa sezvaaida, anoziva kuti muranda waMwari nekuda kwelockdown kambani yakamira, anoziva kuti muranda. You need that angel. Ndati usati wanamata the last prayer, remember to pray for the angel that will take you from Jezreel to Horeb. Ngatisiyei ipapo and pa next angel, Acts chapter 16 verse 25. Chapter 16 verse 25 ndo mtumwa atoda kutarisa. Mtumwa uyu unomuwana Paul aina Silas vasungwa nokuda kwevhangeri, vaiswa mujere hanzi pakati peusiku, vakamirira kuti kuedze vagourayiwa, hanzi pakauya mutumwa pakati peusiku, in the middle of the night, pakati peusiku, hanzi mutumwa atinhira jere rakadambuka nemachenaro, akadambuka necheni dzaiva pamaprizona dzakadambuka, vese vakasara vasununguka. Hanzi mutumwa iyeye akaita kuti Paul na Silas vabudiswa mujere. The same angel ndo ine shamwari yeangel yakabuditsa Peter mukati mejere. The same angel ndiyo same angel yakachengeta Daniel mugomba reshumba, Shadrach, Meshach and Abednego. It is the same angel. Ndiatiri kuti usapinde mugore 2022 uchingozvifambira. You need an angel who will set you free. Paunenge zvasunga, upenyu hwasungwa. Kaverenga bhuku yaLuka chapter 13 from verse 10. Jesu anosvika pane imwe nzvimbo. Asvika pane imwe nzvimbo anowana mudzimai akanga akasungwa naSatan for 18 years. Hanzi Jesu anoti iye hazvingaringane here kuti uyu mwanasikana waAbhurahama anga akasungwa for 18 years asunungurwe. Is that not the same angel that you need? Yakaita kutiko Shadrach, Meshach and Abednego vasatsve nemoto, Daniel asarumwe neshumba. The same angel yakaburitsa Peter, Simon Peter mukati mejail, mukati meprison. You need that angel paunopinda mugore ra 2022. Pachaita kusungwa kweupenyu, pachaita kusungwa kweutano, pachaita kusungwa kwemhuri, pachaita kusungwa. Usaende mugore 2022 usina the angel who will set you free. Ngatisei mutumwa yeye andei pana Matthew chapter 2 verse 1. Matthew chapter 2 verse 1 ndeimwe ngirozi yaunofanira kupinda nayo mugore 2022. Zvinonzi zvino Jesu akati aberekwa paBheterehemu yeJudhea, tarira vachenjeri vokumabvazuva vakabva kumusha kwavo vakasvika muJerusarema, vakabvunza kuna mambo Herode vakati, aripiko iye waberekwa mambo wavaJudha? Zvikanzi, takaona nyeredzi yake yakatitungamirira kubva kumusha kwedu, ndiye hatizvitsapanapa. Chitiudzai imini kuti ari kupi. As you enter mugore 2022, hama yadiwa, haufaniri kungopinda. Haufaniri kungoenda semunhu ari kuenda kusina chiro. Enda nemutumwa achakutungamirira kusvikira pana Jesu Kristu. You need an escort angel who will lead you right where Jesus is. Usangoende na vanhu vachasiya vakudhamba mukati mezvinhu zvavanhu, vachasiya vakudhamba muzvitokoroshi nezvidhoma. Unoda ngirozi ichakusvitsa pana Jesu. Iyo ingirozi ndo yaive nyeredzi yakatungamirira the wise men from the east. Pavakabva
amenodhipa kunyika yana Ishumairi nana Midhiani, kunyika yamaTemani, ikoko ikavatungamirira nengamera day after day kusvikira vapinda muBethlehem vakasvika paiva naJesu. Ndiyo ikangirozi kai, ndiyo yakasimuka netimu yayo ikaenda kumashepherds vaichengeta vachifudza hwai. Ndo yakaimba goodwill towards all men, glory to God, nekuti Mesiya azvagwa. Ndiyo ikangirozi yakabatsira Paul on his way to Damascus. Ndiyo ikangirozi yakatungamirira vazhinji kusvika pana Jesu. You need this angel. Ingirozi ongirozi yokuti chero urere, right? Iyo ingirozi even wakarara, right? Unorota uri kuchechi uchiimba munyika isingaperi mune guta dzvene. Ndiyo ngirozi iyoyi yekuti kana yakuperekedza unorota uchiverenga zvakazarwa chapter 1 verse 7. Tare unouya namakore mesesa. Iyo ingirozi inokutungamirira pachapter ine mapromises eupenyu hwako mukati meBhayibheri. Iyo ingirozi inokusvitsa pavaprofita chaivo vaMwari vanokuzarurira denga nekukubudisa mukati mematambudziko. This is the same angel yaunofanira kunge uinayo as we enter gore 2022. Hatonei the last angel yaunofanira kunge uinayo, the last angel, Job chapter 1 verse 1. Job chapter 1 verse 1 iripo girozi yatoda kuti unge uinayo. Job chapter 1 verse 1 inoti panapa zvino kunyika yeUzi, praise God, kwaive nemunhu wainzi Job. Munhu yanga akakwana, akarurama, aitya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Vhesi yobva yatsanangura tumwe tunhu. Yobva yati zvino nerimwe zuva Satani akasvika pamberi paMwari. Mwari aine vatumwa vake, hanzi aine vatumwa vake, pakaita kubvunzana nekutsvakana vanhu vanobvunzana vapinda mumusha. Hanzi Mwari akati kuna Satani, Jobho muranda wangu wamuona here? Zvikanzi ndamuona, asi makamupoteredza iye nerumhanda, iye nezvose zvaainazvo. Handizivi kuti mugore 2021 wakashanda Mwari akakupei, akakukomborera nei. Vamwe Mwari akakupai utano, unofanira kuchengetwa mugore 2022. Vamwe vachifirwa nehuku, vamwe vachifirwa nembudzi dzenyu dzakararama, muri kupinda nadzo mugore 2022. Vamwe makanga musina varoora, makanga musina vanakomana, manga musina vanasikana, muri kupinda mugore 2022 manavo nekuti Mwari akakupai, akakuropafadzai nawo. Gore 2022 2021 vamwe maamusina basa, maane basa. Vamwe maamusina drive, maakudriva. Vamwe maamusina dzimba, manga maane stand. Vamwe igore 2021 pamaakupinda mugore 2022 tumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Chinamata uwe nemutumwa anokomberedza norumhanda zvose zvaunazvo, anochengeta matsime ako, anochengeta migodhi yako, anochengeta minda yako, anochengeta mbudzi dzako, anochengeta wanakomana wako, anochengeta mhandara dzako, anochengeta vazukuru vako, anochengeta mombe dzako, anochengeta mabhiza ako, anochengeta motikari dzako, anochengeta vakuwasha vako, anochengeta varoora vako, anochengeta mhuri yekwenyu,
anochengeta sekuru vako, anochengeta tete vako, anochengeta shamwari dzako, anochengeta baba vako, anochengeta mai vako, iva nemutumwa anokomberedza norumanda, anochengeta mafuro ehwai dzako, anochengeta mapaipi ako, anochengeta midziyo yako, anochengeta mibhedha yako, anochengeta poto dzako, anochengeta nendiro dzauchadya, anochengeta neimba yako, anochengeta nezvivazhe zvako zvekuti chero navaroi trespassers will be prosecuted. Apo ndakunamata. Namato wangu ndewekuti have a special escort. Baba vari kudenga muzita raJesu tinamutendai panguva ino makatichengeta mukati megore rose. Takupinda mugore iri tinotya pinda tiri tega, notya kupinda nemazano evanhu, totya kupinda nepfungwa dzevanhu, totya kupinda nemaonero edu, totya kupinda nedzidzo dzedu, totya kupinda nemaskills edu. Panguva ino toda kupinda takaberekwa nomutumwa, toda kupinda tiri mumbereko yemutumwa. Munamati wedu kuti Satan haafaniri kuona tsoka dzedu dzichiyambuka, anofanira kuona tsoka dzaJesu dzichiyambuka, ozoshamisika tako. Maita Mwari wamasimba, muzita raJesu tokunamatai, amen. Hakuna hama kupinda Jesu, hakuna neimwe, hakuna umwe kurapa vese, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe mukuru zeba, hakuna neumwe asi anozita muduku, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna nguva asipo iye, hakuna neimwe, kana usiku rudo ruripo, hakuna neimwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe kana munyangadzi amurambiko, hakuna neumwe anoziva nenamo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna chipo chikuru zeba,
hakuna nechimwe angatinyimimusha kudenga, hakuna neumwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, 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 hakuna Petone muchinjiko panetsime kwaro, mvura yekurapa iyo yava kuna Jesu. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumavute awo. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Petro nemuchinjiko ndolinda ndoimba yakara ndizosvika iyo kwerwizi. Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Petro
panosorora iwo moyo wangu wese, ndipo panosorora